ini mabasa muzokuita mama ina ichi Titoshanda kudhura imomo. imo muno Ndovashandira vanhu imomo munamushaina. oh machitobhadhara asanowanika zvamabasa acho mazimba kuno vanosvika kuno kuseiko ino utongoti wakona maswera siya wakabuda but kudhara zvaizvisipo magara kudzara kuno aindani 21 muri muno murule magara mutori veterieni rekuno chairo tondwani magara aiwa tondani magarisa kuti zvekutotamba pamusha penyu handiti saka ndiniwa maitaura naye nesuro ndinondetiwa sesimelidharisi vacho maitaura nyaya yemwana nesuro tanga tiri pamhepo like vanhu vakati ndai munonyatsonoona kuti zvakamira sei tinyatsonzwa tiwane pekutangira tichitaura nemwana mwana ndiye handiti akudi kuchiva mwana ye hotspot zvakaoma saka anotsanangura ega anogona anogona unzani axilia isusu tiriona mama wako anditi takatosununguka toda kutozama kuti tibatsire anditika but toda kunyatsoziva kuti zvii zvakaitika zvakatanga sei unyatsotaura akuti zvazvirandika because ndofunga ndainvite vanhu vakati wandei vandati vafollow apa vamwe vanoita zvemweya vamwe vanochii but tataurirana kuti free of charge hakuna sendi rinobviswa kana mwana achibatsirwa kana tichizokutendai tizotenda zvapera. That's the way we work isusu zvoya vanoti mari mberi isatidi vavo titi zvozvo hatidi because kana takupa mari yedu mberi zvikaramba kushanda takunesana takuda mari yedu bheki mona saka tinoti munhu mberi zvemari zvozoya kumasure handiti saka zvakatanga seneve nyaya yasili mukoma wadhedha wangu ari kumusha zibaleni vavachizvonizvo handiyei kudze mama kuyabereka handeiwo vataenda vavasvika ikoko vanga nechijekiseni cheblack vavandijunga vasanzi hazvitauri ndovataenda vaine ringi nemastadzi vavandiuyu zvikanzi ringi tozokupa vataenda kumba tatogara pane madhezi ndairota ndichitoenda kumvura ndichidya nyama dzevanhu ndichimwa ropa ndichiita sei ndazopedzisira ndakutoita zvekuenda zvemachokwadi ndakutobuda ndirini mumvuri wangu newavo ingwandisi vanotora chimuhi zvekumvura nemazerere emvura vanozvitswanya zvisanganisa mvura yedu kutanga mvura yedu ndenenge vanoita sex nemvura yangu vanoita sex nemvuri wako iwe mumvuri yedu titu ndenokonekitana mumvuri right ita sex totopedza ndobva vawi mukoma wavo vari kunoku mukoma dhedha wangu mwachina ari kunoku ndobva vaenda kunigeria pakadzoka kunigeria ndobva vauya kumusha mukadzi wavo mbavati tsvage mwande kushandisa zvanzi hatidi mukadzi wavo vakati handidi izvozvo zvanzi komwana wemunin'ina wako vakati handidi vatomboya kumusha ukachengeta nayo ndobva uyu bangu rangu ekumusha mukoma dhedha wangu mbva vati zvonizvo uyu atingojegere pane uyu ndovana ndagara nichingoita basa iroro naro ndobva vandipa imwe ringi yechi2 ndobva vati chazograduate kana basa riri ranyatsobuda vamaringi aya vavamatora ini ndinenge mapiwa anzi machengete paunoziva chatozokubvunza kana basa redu raiita unoita seikozograduate ndobva vatora mbiya ndobva vaimara mukati nemaringi aya vanzi kudibhira paunoziva kumba kwedu mba ukagogo kategara ini ndondamaisa pasi pedhoo ndondapedza daro amanheru maiguru vari kumusha nabanguru vavatipa nebasa riratira kunoita manheru maiguru vekunoku vekusati kunoku vekumulenge ndomba vachizvonizvo ivo hazvive zvakataura vakura kumusha mbatora vange vane banga vange rane zvipikiri nereza netsona ranga rine black rine machira ese makala ese ndobvatava toenda kumakuru vatiyoda kuti uchuze kuve kune komadhedha wangu akafa vada kuti uchuze gwerero asa rinanga tokuuraya ndachizwa gwerero kusaidi kumba vatimjira mba vatizvonizvo uda kuti uite se da kuti uwaridze njira iyo unapedza kuwaridza njira izvozvochaita ndobva ndawadza njira iyo maiguru rekumusha navamukuru rekumusha bakusembo bva vanamisika
grade 4 Okay. and mchira vachibva vapedza vakati katasvika kumakumo unoti mwaya vanikanika kushonga yavanhu akusoka mvura kati vaamendingoti vatindwa navamwe tapedza vapedza rara vese vati otiramira handei vataida vamkuru vamba vati zvonizvo vamkuru vangu vekumusha vamba vati zvonizvo inozvandira zvekurara newo paya zvekumvuri ndarara newo zvelive sezvanga ndakaita mwana wangu musikana wandakarara naye live zvanda kuita iwe ndadati nandirichi andide kusimisai ndibva tinoenda kumapurisa kumushe koko tichienda kumapurisa mba nonyosa nyamubhuku ivanga vanditi zvonizvo tsvaga mukomana unotsvaga mukomana mubva tise mubvara naye indoti mwana newe mubva wakazonzi nhumbu ndeyani unoti nhumbu yemukomana wangu asi ndonga vatichiitsvaga mukomana warara newe mubva ndachini ndokuitai ndokumhangarira kumapurisa ndibva toenda mubva nonyosa nyavo mubhuku ana gumbo kumba kwandegara inini ana gomba watondidzinga sekero kati unodzingire mwana zvikanzima mutonge panapemi veichichaikokota okondobva vati zvondatida kuzvipfumura vomba wandidedza kati ndikurunzukura mushayishai usatombofe wakazvipfumura nekunozoita vanhu wakakushereketa usafe wakazvitaura zvitombotaura nekuti wakaziva wakazoti unourayiwa tete vangu vandaziva dhedha wangu kubva vauyuyu tete vangu vakabva kumusha inini vakatora mapenda angu ese ndotanga kubhizoita 18 days ndobva uyu tete vangu vekumusha vomba vauyu pakauya kuno vakatora mapenda angu vakauya tikaenda kumba kwabangu rekumusha uko ndobva vapinda bedroom vakarara vese vakati iwe tasara vanhu pavrand tete musisina bhudi vakarara vese vakarara vese vari 2 ndobva vati vakarara vese vari 2 ndobva vapedza ndobva vati zvonizvo ndobva vandipa uyu mavanipa chimizi nematsito ndobva vanditi zvonizvo isusu toenda kumvura pasi pemvura ndopatoenda zvinoti nyama dzevantu unouraya vanhu munhu anouraiwa masitadzi avakandipa ndete ivo vanosvika vanomatora ubaya munhu indosvika ndovaisa chimudzi munomba atofa kati munhu mune muvhileji sezvaita muno akaramba kurarana navane mari anenge achida mari yake atanga ita zvekuenda kuhope vakati zvikuramba vanomunyatsomuendera womuuraya vanosvika wobaya nemasitadzi woindesa chimidzi munhu wotofa saka vaizviita kumusha koko vaizviita kumusha ikoko saka kumusha koko kauraya vanhu vakawanda sei isusu vanhu hatureva nekwedu tinoreva vanhu vakaita sevekumalawo vatisingazivi takaraya vanhu 12 vakadzi vairamba kurara navo 12 vakadzi vekumalawo ikoko vairamba kurara navo saka masitadzi avanei vachikutorera usiku vanouya manheru votora zvinhu zvavakandipa vouyuzvu votora masitadzi aivo vobaya munhu asi kuti mukadzi anenge ane mari dzake vakaramba vanenge vada kumushandisa pamushonga kuti mari ipo richienda kumba kwavo ivo vakaramba vanouraya munhu saka iwe wakura zvakatanga kuti vaone 4 years handiti wazosvika pakuti wakuri grade 4 sorry wazosvika pakuti wakura maybe 13 years unenge wakunyatsokuita zvimwe uchiziva handitika ndotozvinyanga masikati vanototora nze dzangu zvondotozvinzwa vanotouya mafishe note pamberi pangu notovaona vanotiuya achitaura nze dzako dai vanogona kutouya votaura newe vanotouya vototaura neni vachitaura kuti kudii vanotongotira kuti tunhasi tira kuenda pakati vekumusha mba vanditi chi kana zvinhu zvako izvi kana zvazo mama wakaona ndo zvaunoita mako ukakubvunza kuti sechirwadza nekufa nongowapindura rafu zvotopera wanda kuramba uchikuendera kumberi unoita sei unovauraya hatinoziva mauriro atoita vanhu unovauraya vanditi zvonizvo kumba kwamama vangu ubva vanditi kana ukanisiya vari kuno ndiva ndavati kwainini gogo wangu nauyu nasekuru wangu kwamama wangu indisingavaone zvikanzi wada kuita nharo unotoda kundona mai vako unotora zvinhu zvedu sezvatakakudza ndo ndatiuraiti vataya kunoku machina neni kuchecha zvikanzi chiuraya mai vako nekuti vada kuonesei avati vemasikati mama andombva vauya mama mumbatombo stroke aida kutofa unga wavabaya
inini handibayi, ivo vanobaya. Handiti indongosiya chimudzi. Ivo ndikati mama wangu handiti kuti vase toda ndakaisa chimudzi, dai mama wangu akafa sanda kuisa chimudzi. Chiripi chimudzi Chi atinacho. imimi Tido zvaya takaendesa ku anoziva pakasvikozvise takazvitora kumadzaba nesu. zviri muyadhi muno? Saka makachichengetere kotozisa kupi? Saka izvozvi pavaenda kumadzibaba pese pasati vaya kuzokutaura newe vana bamukuru kwavo. Zvinhu zvangu masadza angu handiti. Asi masadza asako. Masadza avo ana bamukuru vakakupa ndemagarisa pawindi apa. Zviri chati ndikabuda zvese zvinenge zvaitika panapa. Yaisikaita yaichinja yaita TV. Yaitozviona zvese zvaunenge waita panapa. Kana ukandinyeka kana ukandiita sei vanenge waronga zvese panapa. Zvese zvinenge zvaitika panapa. Nese kungotarisa pawo ndaito handatozviona. Ndotoita se ichi chinhu chakandiisa paguva apa. Vakatora kaglazi inoiswa kumeso mba varitswanya vaita mafufu votora mazere emvura mba vazanganisa nezvimwe zvimamidzi mba vatora chijekiseni chavo mba vandijunga mba vandizorera izvozvo. Nyange zvekuti ndikaenda kupi nekupi vanenge vachitongondiona nechinhu ichocho. Kana chikabviswa ndokuti ndoti ndisaoneka, asi kana chisati chabviswa vanenge vachitongondiona. Saka chinhu nacho paguzo togona chiona isu kuti hatichioni chiri mukati. Mamuchioni chitreka chinoonekwa neyo varidzi vacho kuti ino zvapa. Ichi chinovaudzawo kuti ino zvari kuita so ivo vanenge vachiita chiuya sondudzo kuno. Saka chazoita kuti iwewe uudze vana mama kunoku imi mamuchimboita mese ana bamukuru kubva kusiro kuchi chakazoita kuti ndakuudza mama kuti ndozvinhu zviri kuitika izvi chi nandangunzwa nekurowa izvo zvitenda zvachitaura. Vaikurova vanouya vachikurova kuti ivo zvavaiita nditi pataenda kuchechi namama ivo vaiuya vachindiruma nemazino kuti sei wakuramba zvinhu zvedu ndo zvakazoti ndizvipfumure vachindikika vachindiita vachingondorova vachindiita sei vachiita kuti fanira kutokurwadzisa. Kana vakazobudisa zvinhu izvozvo anditi angai vari masikati ndikavata umbomo baba vauyo mbva vandidzipa vakaenda mazimari iko kwatoenda munhu mukuru wenyika yeso muroi ndobva akavapa mabhaketi emari mayusi ndobva avati chindemo pamwana uyu pamwe angati sei pamwe angabvume kuuya kunoku ndobva vauya bangure kumusha apa ndobva vatichi ndatimudzipe yake nekuti zvikangofanana achatifumura zvetichanyara hatimudzipe ndobva atondidzipa ndasagona kufema zvikanzi neumwe wachona mamupandai vaudza kuti izvi zvinopikinurwa so zvika neumwe wachona hana akiti neti mama wakandimwisa kuti yawo kuti zvipfumuka ndizvo mikoita takaita kuti hafani akati tikuziva kuti muchaenda kun'anga mukaenda kun'anga muchanoudzwa zvekuti iwe uchapora kanzi imwe weti yamai wako ndimbokaunoti handidi mando ndavaudza mandobva ndamwa nditi tikandinotanga kuzvipfumura mbijana vanditi haudyi mazai haudyi matemba hafaniri kumwewa mvura isiri yedu isusu. Saka mama wakambva watanga kuzviita ndopandava ndatanga kuzvipfumura nezvake nekuti mama vanga kukubikira mazai vokubikira matemba vokumwaya chero mvura saka vanga vakudzwa vachiti ukumwa igwe zvinhu zvikudyire matemba. Asi wakakura usingadyi matemba ndaidya patakatanga zvekuenda kumvura ndopo wakambva wanditi zvonizvo iwe wafanira kudya matemba wafanira kudya mazai haufaniri kuroora unongofanira kugara uri pamba pamai vako ungori zvauri zvapana mukomana ndombofanira kubata kana kuita sei unogara pamba pamai vako nekuti isusu tichakutengera mota mai vako vanenge vachingoti mwana wedu akazvichengeta. Saka vane mari here mukoma mudzikoma wenyaya pavakabva kunigeria ikoko vakazotenga zvimwe zvimarori zviripo zvidiki vari kumba vachomba vauya kumitina ndavatotenga kombi vanga vaitenga kuma100,000 amene chiro che chakatengwa kuti kuma100. ini chakazondinetsa kuti mukoma wangu sei asingadhiraivhe mota iyi chirori chaanga akatenga ari kunoka akaenda kunigeria aingodhiraivhisa mwana wake kana mwana wake akatoenda kuzimbabwe mota yanga isingatomboibate zvakatondinetsa kuti mukoma wangu anotenga mudziyo unotadza kumbofamba nawo chirudzi icho chokuti watenga chino. Pane mumwe munin'ina wake anga ariko aipinda chikoro muno aitoti mukoma wake anodhiraivha rori kana aenda kumba ngaikwanisa kunzi baba wacho ogara pasaidi namai sonzi tidhiraivhirewo mota tiperekedze kwakati baba wacho kuti tivagare vadhiraivhe mota iyoyo vanga vasingadhiraivhi. Ini zvakatondinetsa kuti mukoma wangu chii
maizviona but manga musingazivi. Taisingazivi kuti chii zviri kuitika. Eh. Inini chakazonyanyondinetsa pane pandakarwara zvekuda kufa ndiri kuno. Kubva ndanzi uya kuZimbabwe. Saka ndakarara inini ndine system yekuti kana ndakarara ndinoona kuti kana 3 hours chaidzo ndine ndakasvinura, so ndine ndakatsinznyamba ndakasvinura. Saka pandai ndakarwara ndiri mumba vanhu vakaungana padze. Mukoma wangu mbva auya mbane chibhodhoro mukabhodhoro katema so. Vakasogara kumusoro kwangu kumba vatanga kuteketera hamene zvakaitaura. Vapedza kuteketera izvo ndo vandavhura maziso wangu akazoona kuti ndaita sei ndaona. Vatongobuda ipapo mvari kune mukadzi wa maife ndende. Vaitopedza kudara madadedza ndikati maitira aita mukoma muno maana kundifadza kuti ndiri pamashira ndatopera zviya ndatona ndipanapa kana kufamba nonga ndakapedza 12 days ndisingaende kutereti vakandisunga. Mandaenda kuZimbabwe kwava ndasvika kanza baba vamusaendese kuchipatara havana chirwere chavanacho nemuprofita watakanosvika kanzi baba ndinongowanamatira chii ndakavaturika chii maoko vanda zvakanaka mazi baba vayo mbva vandinamatirawo zvechokwadi kuklinika ndakutomboenda but iwo mukoma vekunigeria vanga kuti mukoma nani AIDS uyu tasvika kumba handamboenda kuklinika zvikanzi baba vamusaendese chii vanongopona hangu ndakavaturika ruoko. Chakazondinetsa manje ndaakumusha kwacheko ndasvika kumusha kwayo kwaenda namatirwa ndapona ndonga ndakanogara mwedzi unoko ndandasiya adzimai nevana vakomana 3 mumwe mukomana wacho mukuru ari kubasa kwaanoshanda. Ndasvika iko zvikanzi mimi baba imi zvotochiita imimi hamuchafanira kudzokera chii kumazululand uku munofanira kuenda chii kuMozambique. Ndikati aiwa hamufanira ndiende kuMozambique sei vanhu vekumozambique vachiuya kuzoshanda kuSouth Africa urati ndozonoita mari kuMozambique vanhu vekumozambique vachiuya kuzoshanda muSouth Africa hazvigoneki izvozvo ndofanira kudzokera kwandakasiya chii mhuri yangu. Zvikanzi aiwa mimi madzibaba takutokupai mwedzi kana mwedzi nehafu munoya muri box. Ndikati hasi munhu wechirume ndinoita sei ndonozvionerawo ndasvika ikoko. Baba vedu vane vakadzi 2 vakapedza kutaura muprofita pane vanhu vakaona mukoma wangu achivapa mari achivabhadhara. Mukadzi wababa wangu wechitomba handidedza zvikanzi mwana wangu hakuna zvakadaro dzokera kwakasiya chii mhuri yako. Nezvaitika pamusha zvainzi mukadzi wababa wedu wechituu ndiye munhu ari kuroya kana vanhu vari kutiroya ihama dzenyu dziri padhuze nemi munobata munhu asina mhosva. Vakaiti mainini ndivari kuita zvinhu izvi. Neimwe nhau yakazonyanya kutirwadza vakauya kuno kuSouth Africa nemwana weusiku vakatasva garo vane garo ravanaro vachataura. Pangu ipapo ndonga ndapedza yangu nachombotsanangura. Pegaro apa makatasva garo makafamba sei? Eve manheru tete handitati tichirwara zvazvanzonizvo uyu tida kuenda kunotora munhu ari kurwara ndobva isina isingatomboseide kuti ndobva tai kunoku ndatasotora tete handadziva vairwara ndobva vaenda navo kumusha ndobva vanovavhura mushonga miti. Saka makauya kuno kune garo usiku mukatora tete. Saka tete vakangopfuma vava kuZimbabwe vakakwete zvemushonga. Saka tete nyama yavo yakanga iri kunoko asi mweya makauya mukatora mukana nawo kuZimbabwe. Kwete kune chimumvura ndichi kune chimunhu chakavakwa kumvura chinopinzwa chikamba chapinzwa mweya wacho vototakura chimunhu icho toenda nacho vonosota vodzoka vosore mumbadzosera mweya mazvandi tete tavakurwara ndobva vasotorwa kunoko vanga vatopedzwa kana wakati ndobva vatiya kumusha uko ndobva auyu vatoright vakutopora atomazorevira achona ndobva vavabaya ndobva tete vatofa. Saka vakabaya tete vakafa rini? Vakabaya tete manheru chitokafa manheru soti manheru anhasi nditi chitokafa manheru amangwana acho kwamwa 4 ndezvarini izvo 2018 ndinyanyasoziva madhetsi 2018 ndopa vakashayika. Kusaka pavaida mbotora chitikuda novarapisa kuvaida kudi ivo vachida kuraya vaida kuti vafire kumba kudhuze kuti mweya wacho ufire uko wozongodzoka still vachitora bhodhi. Vakatakura koimi mhosva yenyu ndeye ina nabankuru venyu maini iwo dedi avadedi vangu hanidi soti kukafa munhu ivo vanopinda totora nyama iyo yanditi chese vocheka votoshera munhu wese masitadzi ave vakandipa anobaya munhu anomwa ropa remunhu otosvika orudza ropa rotona saka kana mabhaketi akatowandisa vanobaya uchibayabaya munhu otorutsa mabhaketi eropa rakawandisa. Munhu iye anenge abayiwa anokana baya vanhu vakawanda mabhaketi otozara vanhu vese vanenge varipo vanotokwana ropa iroro. Saka kuraya kwavari kuita hamusi kuraya muri 3 chete iwe muri nevakadzi vandivanira nevakadzi vavo
vakadzi vavo 2 even ava va2 4 newe hamusi 5 kune vamwe futi natete vangu nevamwe zvairi mhuri yose natete vangu navamwe mai vemuvhileji imomo mai madhezi uyu andingai kunoka nditi makatanga ndende kuchechi vaiuya pawindi kune windo rekuseruka vachimhanya vachiti zvonizvo maikona nababa wakafanira kurara vese nekuti baba wakanonaka mufanira kutovata inini iye vatete kweta tete mukadzi wevhileji medu okay mukadzi womuvhileji zvinoreva kuti mukadzi uyo anomborara nababa ava usiku vasingazivi asi mukadzi wani vakadzi 35 vanorara nababa wako ndovavati ndeti pakaiswa munambato wemuchiuno muno zvikanzonizvo se baba wako vachinyenga negumbo nekuti baba wako anonyenga atombofanira kuti nyenga negumbo toda direct zvegumbo hazviite gumbobobo negumbo chairo iri saka vari vakadzi ava vanovata navo negumbo pawakaiswa munamato ndopawakazvinhu zvavo ndozvavakatanga kubasanuka mbijana kuti havacharari navo feafeya raagumbo rinorara navo saka manga vakutsamwira kuti munorara sei negumbo saka ichi community chekumusha chitori chicommunity chevaroi ende sabhuku kumusha haazvizivi ishe haazvizivi saka imimi hanzvadzi pavakadzi ava ndinovatana vava munomborota here kana kudi vanhu vachiuya kwamuri kana kuti chii zvinoitika musi waari kutaura uyu ndakatorara ndichichema nemakumbo ndichitoti makumbo angu mangwana makuseni mbva azotora mai vacho zvikani nhasi mama vakadzi vai vauya vaiva vanorara nadhedhi vanga vachinyengana navo nemakumbo ende musi wacho ndakatorara ndichichema handisati ndambozvita ikati makumbo angu kusvika kucheni zvikanzi hanhasi dhedhi mama vauya mutero watakanopuwa kuzetu uya uya takanobuda kumbungo kuti tichaga zvizvi kunetsa pamwana ndanopuwa mutero yabva ndasungiriro muchiuno tauyombowa mutarara ndakarara ndichema usiku ichichi kuti makumbo makuseni mbadinza mama vake zvikanzi hamama nhasi baba nhasi vanga vachinyenga vakadzaya nemakumbo zvechokwadi vanga vachichema iti makumbo vanga vachishandisa makumbo avati uko hazvichakwanisike kuita vakasunga muteura hazvichaite ndakatorara umbowa mumwe musi ndakatorota ndichitozviwa nepahwindo kuti ndatobatwa ruoko ndakatorota ndakutobhuruka akutochema kuti dhedhi vakuenda mama ende zvechiwa ndichodhonzwa kutozvinzwa kuti ndiri kudhonzwa ndiri kuendwa nonga kwako kutokuma 5 mamba kuedza zvikatonzi hapana togona kutovhacheri na12 togona kuti varare masikati totoita basa retodzokera mushe wenyu akatakura kurema nayo inondirwadza manje ndekuti mwana uyu anti pese pafa vanhu ndinoshiya nyama dzevanhu iye anondiona ina handikwanisi kuita sei iye anenge aitondoona kuti dhedhi vangu ndo zvavari kuitiswa vari kutemeswa nyama dzevanhu dzakafa but mamukwanisi kuzviona mumvuri wenyu ndonenge watorwa ndonenge ushandiswa umwe musi tabva panapa taenda kumba kwomukoma wedu anogara apo umwe wacho ukuroya ayo avakagara pamukoma wedu taenda kumba kwamukoma wangu zvikanzi pane mukoma nababa vaigara kumba kwavo zvikanzi kumba kwedu samaita vangu aichengeta pamukumusha vaita sei vashaya tabva ikoko hatina mbodza mwana weti kumusha kune nhamo zuva raviri akudai okwakuma7 zvikanzi naimi dhedhi vakome venyu vauya hanshiya mupedze kushiya nyama yeni zuro makapedza makashiya hafu hamuna kupedza kushiya mutumbu wese mwana uyu ndiari kutaura mwana uyu tiasinambomudza namai vacho kuti hanzi kumba kwaita nhamo kwanababa mukuru kune munhu ashaya mwana akatotaura kuti hanzi kumba kune nhamo kwavanhingi vashaya inguva nezuro makashiya hafu makasiya imwe hafu kana nenguva zhinji ndo mukamiri wangu wakaneta hauna kana nekubasa dzimwe dzenguva ndeitofosa kuti ndiende kubasa ndinotongomuka ndiri munhu akaneta kushadza kuti ndashandepi ndaitei ichishandiswa kushandiswa ine havakatotitangira ndokunga ndiri kamboita mabhizinesi nemashopu kumba uko tichitenga mombe taitenga mombe 30 tichitengesa after 2 weeks ndopa vakatanga kundishandisa wakoma wangu vakazopindirawo kumwana ina haenda ndatonitawo kushandiswa nama but inde asingazivi kuzotizvizive chinamato chemwana uyu mwana uyu zvakaitika aigara namai vangu kumba zvikanzi iwe handichakude kuti ugare panapa zvakanzi zvonizvo iwewe magondero aunoita hautombofanira kuenda kuchikoro ave atori masikati zvikanzofanira kupisa chena ndakazvipisa nekuti ndaitya kuurayiwa ndazvipisa mabhuku nemaifomu zvese ukapisa akapisa vati nekuti magondero ako nozopfumisa mai vako mai vako hawatombofanira kuita mari anofanira kutogara chichema vachitambudzika ndobva ndazvipisa ndobva vanditi inozvichasara iwewe takufanira kuita sekuuyu kugraduate ana mama vavo namando pakazoti ndiye kuno
saka nyaya hombe yabva yazouya ndeyemuroora mainini avari mumusha havana kujoina zviri kuitwa nevamwe eheka havana kujoina ka zviri kuitwa nevamwe saka vatopindawo mucrossfire dei vakajoina dei pasina zvese izvi because pane mamakesi atombouya andatomboona like muroora achiroorwa cheko vamweni tinavo vakawanda vamweni uchipinda uchitanga kupinda cheko ndo chinotanga kuenda kumuroora kuti pano tinodai toenda saka vamwe vanozoramba vouya kuzopumura handitika kutsvaga rubatsiro paipai zvinotonetsa vafi vakaonana saka I think kunawo nokuti kana vachinzi vanofa vanofirei vaita sei vakatembenge vafa musi pakatozomanyaya nechezva miri wese wanga raropa reblesi vakazobaiwa netsuno kuti ropa riya ribude rekumaziyoni vatoti tasa apa enda kushaiza ndochivaitawo sei vabereki venyu vachiva penyu vapenyu isari ko vabereki vanoti chiina zvezvo akatizikana musoro 2010 ndakatombotenga rori yangu muno ma35 ndikaisiya ndaichengetesa baba pana mai nababa chaivo tikatireka tidzokere tinotsvaga kuSouth Africa kunotsvagika ndakasvika rori yayatengesa me makatarira kuti chinhu chemwana ashandoshaziya hapana kana wana akasunza musoro kana akatengesa ndiani munin'ina wangu anoendera mashure kubva kuharare kuya kuzotora rori yapamba anogara kuharare kuti yakutengesa rori yese but vangu ari kumba hatina kana chatakapiwa pachokizva saka mai nababa is it possible kuti varimo munyaya izvo ndozvo zvandatanga kuona ndichipindapo ini ndatanga kutozviona ndichipindapo kushandiswa mushandiswa zvemachokwadi kwete zvokunyeta zvinoenda asingazivo ngoese mwana uyu ndiakutotioneso neti musi musi wokutanga idaendaenda kune kwatioshanda kumakomo asara namai ako achiri kubva kumusha akabuda mwana wekutenda mai vacho vamam nemunin'ina wangu wokutengesa rori wacho mba vasara vari twini vandaenda hangu basa kwandakaendawo kundikati handakumboenda kubasa vakamuka vakana mwana adzimoi mai mba zvavanetsa mai kuti ko mwana aendepi mwana akasvikira kuya mba achifamba asina kupfeka kudai vagara mwana uyu ndezvarini izvo zvimai manje zvakaita mwana uyu ini ndakaenda kumusha muna December ndavandasvika kumusha situation yandakaona pamwana ina kundinakidza because mwana pekutanga akatanga kuti akapisa mabhuku mauniform nehembe dzake zvese ndobva apisa mvatungidza mvati achade kuenda kuchikoro ndobva ndatora mwana uya ndobva ndamupa bamini munyina wababa vanoenda kuchechi bamini chimbogaraiwo naye sezvi muchienda kuchechi nandichikunzwisa kuti chichi pamwana iwo nguva iyo yese iyo hana kuti aenda kuchikoro ndobva ndazoendako muna December ndasvika muna December ndobva ndanomutora kuna bamunini mwana uyu pandakanomutora kuna bamunini mwana uyu airatidza kuti kuna bamunini kwanga achigara kwanga kwachi free saka pandakamuti iwewe takudzokera kunogara kumusha akaramba akagumbuka akaredza kuti hazvina kumufadza tagara naye tiri kumba ikoko aingoita zvinhu zvezvekuti isu handa kuzvinzwisisa aitondituka chero neniwo aitigona kutoswera akarara murodhi munopfuura nevanhu achiudzana kuti zimai rangu riya rakabva kuSouth Africa mwana uyu aitoswera akaswera murodhi akarara zimai rangu rakabva kuSouth Africa ndizite wakaiswa tori chero chikafu chataibikanga singade kudya asinganzwisisiki ndobva ndadzoka kuno kumuna January ndatosiya uyu neiyo wanga uri kumusha nemubiki wachona uyu wanga uri kumusha vese wanga uri fuwa kumusha inini zvandakaita zvandakavasiyira vanhu ndakati regai ndinoshanda ndida kunoshanda chero ndikaona kamari kashoma kekuti ndisi kuita start ndida kumbogara nevana nekuti zvinhu zvaitika pamwana uyu handisi kuzvinzwisisa saka ndida kunoshanda kugara chero 2 months chero 3 months ndione kamari ndidzoke ndida kuona kuti chii chikuitika pamwana ndobva ndauya kuno ndasvika kuno ndakangogara ndakaya January ari February March April chikange mwana atanga agarisike mwanonyanya kuita zvevakomana hatsiurike aita sei zvengundinetsa ndikati ndochitora here mwana ndomudzosera futi kwabamunini ndobva ndati mwana wegai auye kuno ndobva vatsika zvikanzi azvitori mwana wekuti kuno mwana chakakosha ndinochingompa chikafu chekuti adye inini musiye nekuti upenyu hwake ari kuhurasa ega achazozviona pamberi kuti upenyu hwake hwari kutambisa ega ndibamukura vari kudara ndobva ndati ndobva ndafonera baba ndobva takazonzwa zvikanzi koko amwena vangu vadzinga mwana kugara ega ane 1 week achigara ega kustendi kwangu ndobva ndati kuona kugara kustendi hana chikafu hana kana chikafu chandiri kutenga inini ndikuchiitumira kunani kuna amweni
ko mwana anozogara sei ega ari kudya chii. Ndobva ndavafonera ndikati naikoko ko mwana kutosvikanzi ari kutodya nditozviziva lasina ndinei naye. Ndomuromo wakandipindura kuti haina nhii naye mwana nyandishungurudza nhii naye kuti adye kana avata sei hanei nazvo. Tataura ndobva ndafonera maiguru. Iwo maiguru vacho murume kuziva zvese ina ndisi kuzviziva muri kufondera reva muri kuvapa zvese information. Ndobva ndavafonera ndakati naye maiguru inini kana muchiona mwana achigara ega pasaidi nepane chidhoo nekuti dzimba dzedzingori sezvakaita apa nepana mwana ari kudya zvikanzi handiziyeni ndinozongomona kwaedza nditoziva kuti ari kudya chii. Mwana wenyu ane nhara hatsuri anototsukirira vanhu chero baba wake dede wake wakamutsura kuri vabambo vacho dede wake wakamutsura akati wesiyana neni saka hatitongomusiya akadaro. Ndobva zvandirwadza ndobva ndafonera kumba kwedu inini ndati baba ende munotora mwana zvanzi mwana wagara ega. Baba wangu wakatouya ikokoti haumukira mbawasikuinda wasvika ndobva vandifonera zvikanzi mwana handisi kumuona chero kumba kwako kwacha hako asi nda kutombogara ndione kuti mwana aripi ndiwo vandakatogara. Ndobva ndaita sei ndobva baba wangu azouya ndisikagara ndobva kuti mwana ndamuona mwana asi handichamusinda kuenda naye kupi kumba. Ndobva vaenda naye kumba. Yakanga ichonge sort of holiday handiti ingari holiday saka pakazenge pakuvhurwa zvikoro ndobva kuti ini sekuruka tifonerai mai vangu nadhedhi vangu muvaudze kuti ndada kudzokera kumba ndinogara kumba kwamai vangu nekuti ini kuchikoro ndoda kuita sei ndinoda kuenda. Ndobva vandifonera tikanzi mwana wako atada kudzokera asi anonogara ega ati hazviite mhai kuti mwana agare ega. Zvinoita sei kuti agare ega madi kugara naye ikoko ndichinje transfer aende ikoko iye ndobva ati hada ndobva ati asiregai ndimutumire mari auye kuno. Ndobva ndaenda kuna umwe madzaba zvikanzi chimbotangai maitirwa munamato nekuti mwana uyu pane zviri pane mwana muda kumutora asi vanhu vari kushandisa mwana vari kumusha saka imi mukamutora anogona kunyangadika kuti dhiraivha ari kuya naye anogona kutomushaya omunhu zvainga ivo vachiziva kuti vari kuda kumushandisa ari kumboko. Ndobva taitirwa munamato ndobva ndazotora mari ndobva ndavatumira ndobva auya mwana takatogara naye zvakanaka takatogara naye 1 week zvakatonaka. Wakazoti svondo rechitsungu ndamugara rasvondo rechitsungu vamini vari kumusha vakabva vanouya kuti azvikuodha maskred ibva vauya ndobva ndikati mwana ari sei ndikati mwana ndii vani indangaisa mukupara chanaitikuziva kuti ndobva ndati iye mwana uyu chandakatanga kuona kare aiti kusiku aita zvida nyoka zvezvokuti kutamudeu usiku saka akazviita mazuva akawanda saka ndakanafunga naye pamini aya pamini ndozvaiita zvikanzi mainini vake vaiti aizviita nekutaura usiku ndikati chokwadi nekuimba anoimba usiku aimba ndiyo dzekuti dzadzese dzekumethodist dzekuti chiko kana dziye dzekumethodist so ainyanya kuimba so rekumethodist rwirwo usiku akarara akafa zvokuti ukamutsa hamuki katositira mvura mumwe kana kumuruva zvinorwadza nekuti hamuki. Ndobva adarezvo mumwe musi ndakatanga kurwadziwa kuma10 dzeusiku muchinimunye iye airara mumatobikiro misarira kubhedhuru imba yemukoma wacho anorara kutogara 3 rooms saka ena ndikangorara kumubhedhuru iye akararamo murume maingondimunya muchimondimunya dzakazodza kuma12 ndobva ndamuka ndikati ada kuenda kutoilet vanhu ndobva kuti maiguru muda kuenda kutoilet usiku zvakare kwete musaende kutoilet ona imwe plan ndikati bani regai ndiende kutoilet ndobva ndamuka mvarafotoma nda kutoilet ndasvika ndichingobuda ndisvika kutoilet mudume akabva mati zii mamanyarara ndakaita chinguva ndakamira kutoilet handizivi kuti chii chakandibata ndi kutoilet akati chinguva ndakamira kutoilet ndobva ndadzokera asi ndikuitei kutoilet kuno usiku ndobva ndadzokera mumba ndichidzokera mumba ndakangonanga kunonanga kurora pambedha ndichingorora pambedha ndai ndakatosunura ndakatsitsirirwa madzikira nomazii ndai ndakatosunura zviratidza kuti ndai ndakatsitsirirwa nevanhu vanga vakawanda ndaida kudedzera ndichida kudii ndichitadza ndichingozama ndichitadza ndakanzwa dhoo kuvhura ndakanyatsobvura zvechokwadi mvura yatotyiswa chihwiri ndobva ndashaya kuti ko munhu abuda ndiya tiba munini mwana uyu chii chiri kuitika kosei ndatsimbirirwa ndakaita madzikiro ekuti ndakaita 1 hour munoiziya ndakutonyatsa kuti apa mweya wakupera ndobva ndakazoti satani ndobva ndamuka ndakamuka chimhanya zvekupinda mumba ndakaona paine machira chete mwana uyu asiya
atatoka kuma-1 ndakuti ndapasti 1 ndibva ndamuka ndibva ndati bamunini afradonian ndangabani chandakatsikira kuri madzikira apanya ndikuziva ndikati akusine hamo svika ndinonyepa ndikati bamunini muka imone mwana hamo ndibva bamunini wamuka ndibva watarisa ndibva wana asimba svika ndaenda kutoileti ndibva ndamuka saka pandainini pandakati vanoti itasai kutoileti ndakatotadza kuenda kutoileti mwoyo wangu wakaramba ndikati nguva yareba mwana uyu ndiye abuda nguva yareba kubva pana ndakatsikirwa ndiye abuda mwana uyu ndakangoda kupotera pamwe ndadzoka mandamira pamusiwo vamwe ndibva wapinda mumbavha wagara pamachira avo ndibva ndamira pamusiwo ndamira pamusiwo saka ndakabva ndati akakudududza ndichidzoka kudaiso ndikuti ndakanzwa mafulustep achiuya ndibva ndadududza ndibva ndaona ha munhu asina kupfeka ndibva ndarohwa neana ndikati ndakati akana kati ndakusiliya uyu zvechokwadi ndingatsoma ngati ndakusiliya mandamira ndibva ndamupeurira because iye aifambisa achiuya ndibva ndapeurira mandamira pasaidi ndibva apinda mumba apinda mumbani ndibva ngonopinda mumachira hana kuona iye handizivi ipapo ndibva apinda mumachira because indakaedza kutaura naye haana kana kundidare kana kuti chii because anga akatotsama akati kwindi ndibva apinda mumachira ndibva ndamutsa bamunini wacho ndati bamunini uyai kunomona akusiliya uye asi haana kupfeka kati munonyepa ndikati yamona ndibva bamunini ndauya ndibva ndavafudugurira chii mai munati ndikati handizivi bamunini zvikazi chimusiyai tida kuona kuti mangwana zvoita sei but ano indibva ndapinda mbabva ndavata handakuvata ndakangonogara zvandakadai so ndaibvunda ndaishayika nemwoyo wokufema ndakashaya kuti chii chiri kuitika ndakazoti kwatochena dzakuma7 kwatochena zuva rabuda pandakazobatwa neurumva ndavata ndakavata kusvika kuma1 dzamasikati iye uyu akanotenga chingwa chake nemukaka wake ndobva vabika tii yake nabamunini vake ndobva vamwa ndobva vapedza bamunini ndobva vatombobva ndobva vaenda kwavakaenda kunotsvaka masimba avo ndobva vadzoka ndobva vamubvunza kuti ko mai vako zvikanzi mai yangu akarara zvikanzi koiwe unozoti mai vako akarara kana vakasira kuusika vamu ndobva akaibva ndibvunza ndakarwa nehana ndobva ndati mandiseti ndikati handisati ndobva bamunini vati bamunini vako bva vakundibvunza nai akusile chii chaitika mwanangu nhasi zvikanzi hapana zvikanzi taura ndoda kuti undizive chokwadi chii chaitika zvikanzi hapana hapana dheti andikana kuti dheti anoridza kuti dheti hapana dheti hapana zvikanzi ndati ndoda kuti undizive chokwadi mwana hapana munhu wandotaurira ndoda kuziva chokwadi iwewe chawaita nhasi zvikanzi dheti zvaitika ndezvekuti ndaona kunge kunze kwachena ndibva ndasimudza dhishi remapureti ndibva ndaenda panze ndida kusuka mapureti ndibva ndaona kuti chakangosviba ndibva ndatora dhishi rapeti ndibva ndadzokera naro mumba ndibva ndapinda machira madhara ndikati unonyepa usina kupfeka zvikanzi mama mandiona nekuti akavhunduka nekuti ndakamuti wanga uchida kusuka mapureti usina kupfeka zvikanzi mama mandiona mama mandiona chokwadi mandiona ndikati ndakuona wanga usina kupfeka zvikanzi taitirega ndikuudzei chokwadi vamukuru balindi vari kumusha vauya nhasi ndobva vasvika ndobva vasikonditora ndobva taenda kumba tasvika kumba taenda pasi pemutorwa patinoitira musangano wedu vatatenderera denderedzi takadai so ivo vanga vari mukati zvavanga vari mukati vamukuru balindi vanga vachitoita zvinhu zihombe vaita zvinhu zidiki tichivaimbira chiti bosi master ndobva ati ndandirinyarara vatoti kwindi ndobva atoti zi haana kuzomendera mberi abva atoti zi vana vacho vakamuedza kumutaura naibvatikandati ndindinyarara mwana aibva nyarara ndakashushikana ndakarwadziwa ndopamakatanga kunyatsoona ndopandakatanga kuona kuti pane zvikuitika pamwana saka mangwana che ndibva ndamudetsa ndikati zvamakaenda nabamukuru makaenda yaitaura mwana aindituka imbemu isanyo ainditukirira mwana ndaitukwa zvekuti kusvika 16 vachingoita zvavanoda naye
mungu anga asikatochi chikafu chanditobika aitoregedza kuti chingogara ichienda kuchechi imwena kuchechi patangobvira achiita kuchechi aituka zvekuti ndairara kana ndichingondishaya ndichi pandangobva nei kuchechi ndairara ndichichema aituka ainomira mukona kune mutu aituka mwana zvekuti ha aitukirira achingodaro ndichingoramba chiremona nei kuchechi ndikati asi andimboregedzi ndikuenda kuchechi naye tienda kuchechi maiguru vangu ava maiguru varapapa aingoti endai naye kuchechi chero muprofita anonyepa endai naye chero pamangonzwa munhu anonyepa endai naye nekuti hamuzive pane zambuko renyu ndaingoenda naye ndichingofamba naye ndibva tazoenda kuzcc tasvika kuzcc ndifanzi mwana uyu akatakura kure asi imboitai tichi mwoyo wake upare nekuti mwoyo wake wakaomarara taenda naye kuzcc kuya ndibvambirwa tanga ndaiye achinzi abaiwa jekiseni chi nemapepa ndibva taenda kunobikirwa uku kwa6 uku namudzidzisi wacho tasvika ikoko mwana akatanga kurova vanhu vakanga vari papo achivarova zvibhakira mabutsu airova mwana zvekuti vanhu vaitotiza kumubata achirova vanhu asi chaindinetsa ndechekuti anga pachinamatirwa mwana uyu ndaona munhu wemurume amira kusaidi nemunhu wemukadzi anga akamira kusaidi vakanga vachiedza kushedzera vachitsamwa asi vanenge vanga vaine zvavanga vachitaura kumwana uyu ndobva taitaura madhokuta takudzoka kunokumba tatiwana tete vacho avo akatanga kutukirira andiuye futi kuno kuchechi and ewe tete vacho akati kana manje wo ukati auye kuchechi nine kumba kwangu handidi mai yako akakudzinga metoenda kumba kwanyu ndobva taita sei tasvika kuno kumba baba vacho vakanga vari kubasa kwavanga roko takatosvika vauya patobika sadza tadya sadza iye avata yangu atamba makomisarara uko avata baba vacho hamendi vakangoti vhavashu mamba kwedza vadzadzi kuma4 ndobva vamuka ndobva vabuda mumba matatakara ndobva vaenda takamuona akadaiwo achadza kuti achangopinda achitotonhorwa achiri chando achibvunda kudai baba vacho mbva vamubvunza vakati chii zapana hapana pakutaura ndibva ndati kuchechi vakanzi mwana wemukamuona chanenge aona ka ndakudze zvese ndibva ndabuda ndibva ndatora shama ndatema shama ndikati nhasi ndo kana ndichikuraya ndikuda kuziva kuti iwo kukutonha kudai handina kupfeka nekuti anga akapfeka kuzasi kudenga asina hembe ari pachimukona pemetresi yake yanorara anga ari kunze kwemetresi inorodza asati atombobata uri kubva kupi svikani musandiroveregai ndikutaurire chokwadi vamukuru balindi vabva kuzimbabwe ndobva vaya ndobva vanditora saka zvavauya vanditora tabuda neapa paburi rachita buri rezvipikiriro saka ndopatabuda napo nekuti imi mama makaisa munamato wekuchechi padhoo nepamahwindo ndobva vati pari kubvira moto saka hapaite kuda napo saka tibude neapa ndobva wabuda ndopatabuda napo saka ipa ndopatadzoka napo ipapa nomungati anga arwadziwa akati handizivi ndopatadzoka napo kati wati zvikanzi bamukuru balindi vaya vakasikonditora tikaenda kumvura tikasvika kumvura ipapo ndopakazara chokwadi tikasvika kumvura tikadya nyama yevanhu tikamwa ropa ndakamirira ndikabvunda inini moziya paitaura mwana wekauko zvaaitaura indaifunga kuti pamwe pfungwa dzakainotofunga kuti pamwe mwana dzakura saka ndaimbozvitora zvimwe ndaimbotya zvimwe ndoita zvivindi ichiti pamwe pfungwa dzake tichingoramba tienda kuchechi naye tichiramba tienda kuchechi naye achisvika munamato idzi dzake nemumwe ari muwest saka takanga takovata naye tichitovata naye achirara pasi tichirara pambedhi nababa wacho takutogara takutongovata naye everyday chero masikati asatomutsindire kuti agare ari ega ndobva akuita zvedzungu zvezvi asi pakabva kumusha handiti vaiva vachimutora vachienda naye saka patakanga takuenda naye kuchechi akanga asaendi vakanga vakuita zvekumikisa dzungu kuti dzungu odonha chero 2 hours akarara akati zii
taitomutarisa kudai ongodonha kataitoti kana ada kudonha tokurumidza tomumwaya mvura kuti asadonhe taita zvekufosa taita kuita zvekufosa mwana kuti zvada kuita handiti tomukurumidza toti asazviite hatitorei sauti hatitorei mapepa atapiwa kuti tichimukwidza tichimuitisa zvazvi dzimwe nguva izongogara akadai akatiziya akanyara akatiziya akangodai ukamutaudza chiro kadii hataura hadii ana akangosvinira maziso akangodai atizii ndopaanozoti mama toti chi tadzoka kumvura madzoka nani nadedzi nana dedzi saka mazuva ese aiti pane murume anouya naba mukuru wake anenge akapfeka gauni reblack akavhara kumeso iye aiziva asi kuti akanga asingade kutaura kuti ndiba mukuru anogara kumuruleng munomu nekuti ba mukuru handi vanogara muno muruleng ndo vakaenda kunigeria ndio vakaenda kunigeria saka iye akanga asingade kuvadudza nekuti aiti ndikavadudza aitofunga kuti pamwe baba vangu namai yangu vaibva vaenda ikoko saka aingodudza vari kumusha chete kuti bamukuru balindi neumwe murume akapfeka gauni akavhara kumeso asingadudze kuti kunigeria kwavaenda uku vaenda kunodii ivo vakati tikuenda kuchechi yaTB Joshua kuskoni kwaTB Joshua handiti akafa here TB Joshua saka vaenda kupi kune vamwari vakaenda vachiri mupenyu wachiri mupenyu vakaenda vachiri mupenyu ipapo vakaenda vachiri mupenyu saka anga asingambotaura kuti ndiba mukuru aingoti umwe murume tichingodaro chingoenda kuchechi kuda kuchechiinda kuti daro ndobva apiwa munamato dzake idzi apiwa munamato dzake dzaakapiwa idzi ndobva mumwe musi kusina magetsi anga aine hanzvadzi yake mumba vakatorara saka vakatanga kurira foni vachirira foni bva vakurira chiredhiyo zvikanzi iwewe ndakupa foni iwewe chiisawo nziyo dzandiye chida kunzwawo inini nekuti iwewe haungati une chiredhiyo une foni zvese zvikanzi nehanzvadzi yacho ina handidi chiredhiyo ndichangu saka isina kuba chayatiri panze apo ivo vari mumba wachinetsana saka hanzvadzi yacho ikutaura kuti zvakaita mwana yanzi akangoti nyumwe hanzi akaramba akatarisa kudoi kudhoko ndobva azvivhara kumeso ndobva vasochirariya ndokutoti ndobva amhanya kuda kunomukachi mukoma wake saka mukoma wake akarowanana kuti kuchicho kuita mwana ndobva amuzairirawo achinomirawo kuti akanzwa yaho ndiya mama ndedibari ndivatira munamato wangu ndikata mhanya mumba aikusina magetsi mhanya mumba tapinda mumba muya tikungomoni arikutofugura tikandite tihonai anga asina zvesho munamato wangosisi watobva munamato wangu watobva watodamburwa saka indobva ndabata mwana uyu ndobva ndati unonyepa iwewe pane zvawaita mumachiro mutikanzi ndati dedzi vatora munamato wangu vaenda nawo ndobva ndati kune mwana mukomana munashe batidza tochi yelight nekuti mamineka kendi batidza tochi yelight saka pakabatidza tochi yelight ipa takaona kudhore rekuko kudining kumusiwo namato uyu tambo iya yanga iri muchiuno iyai ndova payanga iri yakadonha ipapo ndobva tafonerawo kuchechi tikati ndozvaitika kuno mwana abviswa zvikanzi kana musina umwe totora iweyo mumusungirire futi nekuti iwoyo munamato ndo waakutasa kutora mwana saka zvabva izvozvo ndopakatanga kurumwa taingona mazina akaruma chete akadhinda kungoruma chete ainge akangoruma chete handitai tinovata naye taitovata chitoti mumba medu hamufanira kuita rimi tinongomuna nekutotosimudza ruoko ndarumwa kudai mazino isitongozona mazino ndiani ndiba mukuru kochi vati hauchade kuenda sei saka hauchade kuenda sei isusu takataurirana mhiko yedu haufanira kupikinyura mhiko yedu yatakatotaurana ndo yatinotopedza tichitoita iyoyo iwe takatokudza kuti haufanira kuudza baba wako namai vako haufanira kuenda kuchechi haufanira kuita mukoma zvino zvava kutoita uri kutokanganisa saka ndautokurwadzisa chaizvo chaizvo handisanatanga kurwadzisa ndaingomuruma chete kana kumugobora kumutema nebhuku saka musi waakatemwa nebhuku ndo akazotaura kuti bamukuru vari kumuvhiri because paipa zvimba kudai zvikanzi vambika pika nebhuku yavo kochi vati zvino hauchade kuenda
daingosikomunhura chero apa pamini avasati maudzwa pamini nekumuruleni maitombotaurawo kamuchiwadza nhamo dzemwana musingazivi. Mwana paakabva kumusha ini ndakavafonera ndikati maiguru muzondidzirawo bamukuru. Mwana akauya asi mwana asinzwa musha. Havana kana kufona, havana kana kuuya panapa, havana kana kudii. Takagara kudzamana kuita 3, 4, 5 months. Havafona, havabvunza, havaita sei nanhasi kusvikana nhasi. Kusvikana nhasi pano patiri kusvikana nhasi. Aripo pamuruleni apa. Kamurule pachona chero izvozvi ndikatobva panapa zuva ndotonosvikapo ndotonotaura nyaya ndotovaona ndotodzoka kunokumba tikatosikobika chikafu chikacho. Asi havana kana zuva 1 ravakambouya kana kufona kuti mwana ari sei zviri sei kana kana havana kana zuva 1 ravakambouya chinorodza ndechekuti vane vana vavo ko vari kudi kuita izvi pavana vavo. Ndo zvandakabvunzawo kuti imhosva iyi ndeyekuti vanogona kungotora havo wavo voshandisa hapana anomboita problem nazvo but zvokunotorawo umwe womunina uchiprotekta vako izvozvo ndo zvazoipa manje. Tiita kuti ngazvichidzokerawo kuvana vavo ikoko pane pakanganisika here tikati kuvana vavo vamboshungurudzikawo ikoko sezvavari kuitawo umwe pane pasina kukanganisika hapana kukanganisika hapana kukanganisika. Munoziva mwana taisati tasvika ikoko handiti isusu iye zvaaita iye aiuya vachitaurirana kati aigona kutoti isakarara handiti otobuda oenda navo wotoenda uko isiti mwana akarara. Saka munamati yakaramba ichishanda kusvika asisagoni kana kubuda chero paspiriti pacho chero pachii zvazvisaite. Saka vakanga vakupinda mumba vachimudhonza handei aimhanya aitenderai mbakamuiti vake vauya vandibata vari kuti handei oye kuseri kwangu isatione tomwaya munamati watetapiwa tomwaya munamati zvotidzi voti vatiza vaindi asi vasiya maki iyi neiye atoti kana vasiya maki iyi nekuti aiti so aiti ndochanoti ndo maki yedu yakadai so ndo maki yavo iyo iyi yavaiti saka ndana kadhirowa maki ina iyi yako balinji vese vakashiya vakadhirowa vakatitodhirowa ipo kadhirowa iyoyo vakadza mutodhirowa iyi saka iyi ndo maki yenyu havana kuisa pamuviri wako manje ana achichokandisa chiri paguva chinoonekera azitoona achitadiri ndo chinooneka changu achioneka. Okay. Imimi kuti yanzwa kaisiwa vanacho ichochi vanacho baba wacho vanacho. Saka aiti kana ichi chimaki ichi akati asiya chimaki tisingatiura taitogara kudai kuti wamirira kusvika vatsuka asi akati hapachisina chimaki vaenda nacho aizati havachadzoki asi vakangoti vasiya chimaki taitozati vanodzoka. Saka vadaro izvotipo hamuna matutyisa mukaita kuenda kungotsvuku tichiita sei zvamuziva tichiti handina kana mari kana sendi chero kutobatsira chero vana vandinotondipo chikafa mumwe ngotsvuka ndoda 3000 tomo ipamwe zvinopera pamwana uyu akandoda mari yakatobvisa ana chimwene takanawo chimwe nokumalawi mwe akandoda 10,000 tikambomupa 2,000 tikamupa mari tichingobvisa mari taingobvisa mari chiti pamwe zvinopera pamwe inini pate zvangu ndikunyika ndaifunga kuti vanhu vakashandira mwana wangu panyama ndo zvandaifunga ndaifungati panyama yake ndo pakashandira ndisingazivi kuti mwana yanitone maturuzi ake ainawo saka manje zvaizonetsa kuti zvatataura nababa handisi taizvozvitaura asi mwana uyu anga asipo asi tanga achitaura zvinhu izvi ataura ndoona saka vakazenge vakuti kana vauya handiti taikonekitana sei isitongonzwa mamuvement pamusoro pemarata kana mumadziro kuti mune vanhu vari kuita sei vari kufamba kana pamusoro pati uyu manje utanga kutaura asi chero kwamuti auxilia hamuki ukamumutsa hamuki zvekuti ukamuti auxilia hamuki anototaura nyaya dzese vakapedza hatichiendeika hauchende kuita bonde chero mvuru wako hatichauona wekuti tiite bonde nawo saka handei hapana umwe munhu watinotuma kuti anotitira zvinhu zvedu iwe ndiwe watakatopa mhiko iwewe ndiwe watone mhiko iyoyo saka hapana mumwe watinotomboti achatiitira kuti kwako mai vako zvako vari kuita dzungu idzungu ravaita vachazorora
tichatoramba tichitoenderera mberi nebasa redu kusvika tapfuma taita zvatinoda, nekuti n'anga dzakatitaura kuti tichaita mabhazi nemarori kwatakaromba, akatodza tichaita mabhazi nemarori. Saka izvi zvino hatisati tanazvo, saka tototenda nezvatakavimbiswa izvozvo kuti iwewe ndiwocherese uchatishandira. Vanotaura naye panze zvinyadzi zvekuti hazvitaurike baba vacho varimo. Anenge achitaura nani? Nana baba mukuru vake. Uimongwa uye achidaira isi tinonzwa kudaira. Tikadongorera panze tichero tikadii tikavhura dhoo hativaoni, asi tinonzwa mhinduro dzake. Zvinyadzi chete, zvinyadzi wotofuma choti haide tichi zvanzi chakati chi zvinyadzi zvotonyadzisira, ende vanotaura naye zvinyadzi kuti kuzasi kwakwa kusati kwane zvinhu zvevakadzi. Vanotodudza zita chairo rezvinhu izvozvo. Bamukuru vake vari kumuruleni, baba Alfred, bamukuru vake vari kumuruleni vanototaura zvinyadzi. Baba Alfred amunyarere chokwadi. Baba Alfred vanototaura kuti hauna zvinhu zvevakadzi kuzasi uku, vachititaura nezita. Uyu wotomugoti naideti chinonzi chakati chii. Baba vacho vakati zviwo zvidiki zvemumvura. Iye ndezvaakatoudzwa baba vacho kuti nekuti akatomuka akatovabvunza. Zvikanzi komai vako vari kukuregedza sei usina zvekuzasi zvevakadzi. Ndivo vana bamukuru avo. Baba vake. Saka mubvunzo nebvunzo, saka vanenge vachitomupenengura here mwana wavo chokwadi, kumupenengura kona kuti haana chii here. Wo wangu ndivo vanorara naye, vavo vakachengeredza vakaisa pakona. Wavo vakaisa pakona wangu vachiita zvese zvavari kuita izvi. Anotaura zvinyaya zvokuti mega munozorora. Handitoita bonde, handitonakirana, mazano hauchade. Baba vacho varimo. Akatanga kuti mafeelings atanga kudaiwo. Baba vacho varimo achidai. Chiita mafeelings. Manje hatisi kuona. Pauri hatisi kuona. Kuita hako mafeelings isi tiri kunokuti akutonzwa. Kuda. Asi mafeelings uri kuaita mumba imomo hatichakuona. Akadai. Akadini. Anotogona kutobvisa hembe baba vacho varimo. Vanenge vari asingazivi. Otobvisa hembe otoita mafeelings avo iwacho iwayo. Asi vanenge vakuti isati sikukuona. Zvauri kuita mafeelings asi isati sikukuona. Takavharirwa neminamato yakati. Hatichakuona. Ndobva tazoenda kuna vamwe madzibaba. Wane kufamba shure. Vatenda kuna vamwe madzibaba. Takana madzibaba vakabva kuPitori. Ndobva vauya vatanorora kugomo navo. Vatanorana kugomo navo. Vati isisi kuti batsira mwana choda 2.5. Hatisi hatina mari madzibaba. Asi dauda mudzigo ripere. Zvikanzi asi ketimbokuzamirai. Ndobva taenda naye kugomo vatanorara. Tarara tasvika ikoko. Iye anototaura kuti titori murodhi tichitoenda kodhedhi namama maitotukana muchitondituka. Ivo vari tori padhuze vachiti pfutsake uri kuendepi. Takakuti uri kuenda kupi. Pfutsake ivo patinenge tinaye vanenge vari toripo. Pamwe izvo zvatoripo vaitozvinzwa varitozvinzwa isi hatisi kuvanoona hatisi hativaone. Chero iye zvino uyu haachaone nekuti zvese akabuditsa zvaiti anoona achivatione havo bamukuru kuda kutokuexpose hai munyatsozikamwa nenyika kuti muri muroi. Avadaro izvo tasvika pachechi paya, tasvika pachechi padzabaimva taka kumunamata tamanamata zvinzi pano takawanda isi tiri vasho masi pandoni vamwe vari panapa zvekutoti tikaita zvekutamba panouraiwa munhu ende vaitoti isiri pachechi apa iye vaitotara naye uyu iye zvairambidzwa kunzi usakotsire iye amuchikotsire iwe itachakati iwe itachakati opposite. Ndibva vana madzibaba vati mwana uyu ane kiti yake yainayo. Mwana uyu ane kiti uyu. Ndibva ati iye akabva achenjera kanzi madzibaba zvamatotaura izvi izvozvizvi kumba kwedu uku ndinononzwa nekurwa nadhedhi namama. Ibva mapedzeredza nekuti nani ndachandinacho ndingatofa nekupondwa nekurohwa. Zvikanzi mai tati mwana uyu ane kiti. Anofunga kuti iye ari kumberi kwedu iya mwana ane kiti. Takangokati patasvika bva vamitira munamato pano pavakati vamitira vari vana madzibaba mucomment section. Vana madzibaba muriko here uko? Vana madzibaba muriko here uko? Tiri kukudai mose makaungana mose ungana imomo. Vana madzibaba vaya pavakatera kumitira munamato mwana akasvetuka akatiza akajamba waya akamuka dzoita akarwa spidi kuendera tu baba vacho vakamutera aida kumbata kuti vachiti tida kubvisa nekuti madzibaba akati pane chinhu chiri pamwana. Aiwa vanamboti vakangoti pane chinhu chiri pamwana chida kuti mwana akatiza akazodzoka amanhera namadzibaba vaiti
taingoti patanzwa tinoenda ati 500 tobvisa tu ati 1000 tobvisa tu tichingodana patazoenda kuNortham taenda navo vakatoti kune wandanzwa kati isu hatina kana yekukwira chaipa pasina kana neupfu mumba chaimo chaimo mamuno ndobva vati aiwa ndokukwidzai isusu kai tichienda navo mainini apa timbononzwawo kune madzakwa variko kuti vanoti kudii vanozvigona here kana vati vanozvigona totsvagawo patinowana kuti vagone kumugadzira tozobhadhira pichana pichana vakatipinda tikaenda tikasvika vataona baba vataura nhoroondo iyoyo kuti baba mukushandiswa nehama dzenyu asi pamunobuda musapote mutaura muchiti ini ndiri kubuda ndiri kunotsvaga mari kunishandisa nekuti kwamunonosvika munobva mapuwa bvumo baba munobva mabaya munhu uyo ari kukushandisai anobva afa munobva madedzwa kunzi ndimi muroyi nekuti mune muchiudza vanhu kuti inini ndakufamba nenhau kuti ndashungurudzika saka imi kana muchingofamba baba fambai makanyerera nemwana wenyu ndobva tabva paya ndobva taita ndobva nditi mai pane munhu wamarwisana naye vachitaura zvakanzi baba mai pane murume wandikona ari kurwisana neni ndobva ndati mutora chokwadi nekuti nhasi tarota hope ndichirwisana nababa mukuru vari kumureni vauya mumba saka zvakauya mumba vaida kuita zvekuda kundishandisa rekuda kundiita mukadzi handida kunzwisa kuti vaida kuita sei saka ndakabva ndamuka ndikavarovesa zvechokwadi ndobva ndatipipuka ndakatopipuka ndichibvunda ndikati vaudzawo ndikati naupedza ndarota nhasi ndarota ndichita sei ndichirwa nababa mukuru ndakatomuka hembe dzangu dai dzakatobvaruka dzana ndakatopfeka idzo ndakamuka dzakatobvaruka ndikati asi nhasi ndavarovesa kuvaroma ndavarova zvechokwadi ndobva takakwira tikaenda Northam iye ndobva anzi namadzibaba mwana wenyu uyu ndikutaurire mhai mungafambe kumaprofita ese mugonobhadhara mari inogona kutosvika 100,000 mwana wenyu ngakuudzei chokwadi ngataure chinonzi chokwadi kuti inini ndakapiwa inini ndine chakati inini ndakanzi ndisadye chakati inini ndakanzi ndodai ngaakutsanangure anoziva musati haziyewi zvese anozviziva obva tadzoka kunotemuka tagara ndopakatanga da kutaura teti ndakanzi nemukoma wenyu ndisakubatei muruoko ndakanzi nemukoma wenyu ndisatsike pamatsika ndakanzi nemukoma wenyu ndisadye mazai ndakazonzi ndimimika vikazofamba mai vako izvozvi baba mai vako vachenjeresa izvozvi ndaona mazoenda kun'anga chaiyo inonzi n'anga chaiyo chaiyazokubatsira asi ikati enda unomwa weti yababa vako namai vako yakasanganiswa urambi saka indaibata mapoindi aita sei aitaura ndo zvandaibata zvikanzi ndikanzi ndigeze nedoro rechivanhu riya ndirambi ndikanzi tora muzvezvo ugeze nawo zvese ndirambe nekuti ndo mhiko dzedu idzodzo saka iwe unofanira kutoramba unofanira kutozviramba haufanira kuita sei kutozviita izvozvo ndobva ndatoti kuna baba vacho nhasi handichangeini weti ndatora chigaba ndikati itai yenyu nditi yangu vatasanganisa ndobva ndati imwa ndobva ati mama ini handidi kumwa weti inini munin'ina wake ndobva ati ini ndotoimwa ndatotanga inini kuimwa nekuti pamwe ini vakatondiitawo munin'ina wacho musikana mudike ndobva atora chigaba chiyachi ndobva atoti jujujujujuju uyu ndobva akabva aita simba kuti uyu amwaka ndobva iye amwawo amwa weti zvikanzi ndakanzi ndisatsike panotsika dhedhi wangu ndobva ndati imi dhedhi wake tsika iye atsike ndobva atsika akungoita izvozvo tatenga mazai tabhoirisa bva tatidya tatenga chibuku tatigeza tatangoti chero nebute zvese zvanga ataura zvai tichingotiita tichingomitisa tamuitisa izvozvo manje ndopatakanzwa kunzi kumusha vakomana vai vamazana madzibaba vai vakati kumba kwenyu munogara nezvikara zvenyoka baba pamba penyu pano zvikara zvenyoka zvamunogara nazvo hamunzwe here masaundi mumba tikati tinoanzwa usiku hatirare tinotorara tichingonzwa masaundi usiku hwese kusvika kucheni zvikanzi zvikara chero ndikakupai munamato ndikati baba munamato uyu ende munoisa mumba ende munotodziona nekuti ndini munogara nadzo ndimi waridza wadzo munogara nadzo asi baba hamuiurayi chero wani nyoka hamuiurayi asi zonda kuti ndida kuita munamato wekuti dzigozonofira kumba kwadzo tadaro takangogara 4 days taitwa munamato takatonzwa kumba kunzi mukoma wavo arohirwa nyoka mbiri dziri kutyisa vanhu shato nemhungu iye anga asiko kumba dzaandi dziri kutyisa vanhu kuti vanhu vari kuti nyoka idzi dzaigara pai mumba munotsvairwa everyday mune mukadzi mumba munogara vanhu nyoka idzi dzaigara pai saka vanhu vaizvibvunza kudaro
handiti akanzwa makuseni kuti nyoka dzafa manheru musiwo yakakurumidzisa kutaura because anozoti anotanga kuma 1 2 3 taura musiwo yakakurumidzisa akatanga tichangoti past 11 anga kutokurukura nyau dzavo nehama dzake vanga vatouya nabamukuru vake ndiwo waita kuti nyoka dzife dzifuridze. Mwana akati maiwe kani yowe ndodiko nyoka idzi ndo yowe kani maiwe komandigira nyoka kuti ndita saiko yowe kani akachema mwana kuhope ikoko akachema ndikada kuti mumutse baba wacho akati mbomusiye tida kunzwa akachema zvikanzi ndiwo waita kuti nyoka dzife. Idzi nyoka hadzina mbofa idzi dzangopwera mweya chete nekuti iwo wakupikinura miko saka iweyo ndiwo unouya uchifanira kudzifuridza. Inobva abvunza kuti ini munoda ndifuridze nyoka dzenyu idzi ko mwana wenyu ari kumba anonzi Akwelini zvikanzi Akwelini haanga afuridze nyoka nekuti asviba. Iweyo ndiwo unofanira kufuridza nyoka nekuti uri virgin wasati wambosangana nemukomana saka ndiwo unofanira kufuridza nyoka idzi. Ndobva abvunza zvo zvikanzi ko imimi likapi mune mwana wenyu likapi muchezi zvikanzi mai vake izvozvo ndo zvavasingatondotendere zvekuti ndishandise vana vemumba mangu asi vanhu mai vake havatodi izvozvozvo vanotoda iwe ndosanga ndaya nadzo kuti ndo mhiko dzedu dzatakatowirirana kuti tiite mari tiite chii ndo mhiko dzedu iwewe ndo unofanira kufuridza nyoka. Takazongomupeputsa iri ngori hondo yekudzimutsa nyoka mutsa nyoka mai vako toda kuvauraya tikuvatadza iye zvine zvatauda kuita ndezvekuti pakati pababa vako kana tete vako maikevhi chiuraya munhu 1 nekuti jano rakwedu tanga tichidya nyama dzevanhu pesa apa iye zvinezvi jana rakwedu taida kuuraya chimwana chidiki ichi chamai vako chikaramba ende chikwani mwana akarwara mwana muchidiki chikomana ichi arwara kudaro tichingenda kuchechi ndaingonzwa kuti munamatire ndaikonamatira nechomwe nekuti simba charo rekuti noti mwari naunorishaya ndaingonamatira nechomwe ndichingoti machi ndichibvunza zvikanzi mwana uyu ndiwo wataida kudya zvino mai vako nemudzimai mai vako haiite kuti tidye mwana uyu saka iwewe pakati panhu tiuchisarudza baba vako kana tete vako maikevhi ndo vatinoda kuti akuda kudya nyama nekuti jangana rakwedu uyu ndobva atipfutsake imba dzevanhu varoyi ina achisiri muroyi handichade zvekuroya ini zvikanzi wo ndosaka wakufumura zvinhu chiregedza kufumura akavatuka mangwana achikuti ndobva wadzoka ndobvakanzi takakwereta nyama yevanhu toda kudya nyama yevanhu zvinoita vanhu handiti kana kwavo kwasisina nyama kana kune kumwe kwafiwa vanonokweretawo sechimbadzi vozovapa nyama yavo sike vanga vakuti chiuraya imba menyu katina ndura imba medu niuraya ikwenyu kazitanga kuraya ikweko kana jano rakwetu zouraya futi second round ndikati niuraya ikwenyu kanisisu tine chimbadzo chenyama yevanhu tinonodzira chimbadzo chenyama yevanhu ndichiramba ndopa ndakatanga kuzvipfumura nditongongondirowa kana kundiita sei. Saka idzi nyama munoti maitoenda pamariro pafiwa pane vanhu vanhu vakaungana si vanhu vakoni kwete vanhu hamunatovigwa kana munhu avigwa ndidhawangu ndovaiyasotorwa ngotora munhu yevo mucheka kana kune vanenge vachitora nyama kwavo kwasina nyama votovapawo vozotidzosera sadhedhi vaingonzi vashere vanhu asi vangu vasingadliswi vaitodyawo dhedhi maimbonzwa mudumba zvazi chakandinetsa ndakarota mumusi ndichifamba pasi pachivhurika kana nguva zhinji ndowanzo ndakarati ndororota mabhokisi chaiche ndorora ndorota kana makofini 3 akaturikidza saka zvotondinetswa kuti hope idzidzi saka pakazodudza mwana uri dhedhi munodya nyama dzevanhu ndakati hai chokwadi hembe handifanira kurota hope dzekumakuru ndizvozvo hazvigonekezvo ndakati mwana anotaura chokwadi kweiva waidyawo ndaitodya muchitomusa neropa iroro but iwe waizviziva kuti dhedhi wakapa chaanoziva ndatozviziva kuti havasi kuziva chino yapashanotoziva ko pamunoenda kumasangano usiku gogo vanenge vasikwa here gogo mama vadhedhi vanenge vasikwa nanenge variko netete vangu inini naramba mukuru euku rekunoko namba mukuru ekumusha nevamwe vakadzi vevillage ko vakadzi vavo vanenge vasikwa vakadzi vavo vanenge variko vana bamukuru kumusha kwenyu munobva beatrice zvamakatakura kurema nayo right saka nhai
mamhana dhedhi imimi help yamuri kuda andisika mhuri yezimbabwe yakatarisa apa ingava help ipi? Ini kubatsirwa kwandiri kuda ndekwekuti chekutanga ndoda kuti mwana wangu abatsirwe abviswe zviri paara. Chechipiri chandiri kunyanya kuda kubatsirwa ndechekuti mukona varume ava nditi iye zvinezvi vari kutozviona kuti tiri kufumurwa ende iye zvinezvi apa inini handina kana mweya mutsvene anogona kuti yakasikoruma mwana uyu nenyoka kana iye vakamuruma because vanazvo zvinhu zvava nditi. Saka inoda kutokumbirawo mhuri yezimbabwe kuti ndibatsire vanhu ava kana vachigonekwa kupindwa mudzimba dzavo vachitorwa zvinhu zvavo izvizvi nekuti kune vanhu vanogona kuti ndikakutorera ukazonibata unofa. Ini ndo chikumbiro changu izvozvi mukona pano pandiri apa ndine vana ava ndakavaka musha ka4 kuvaka musha ka4 munokaziya kuti ndavaka ndapedza ndaisa inonzi chi ndaisa property yangu mumba imba yakadona zvikanzi yatirwa nemhepo ndikavaka futi ndikati pamobhiri ndakaisa simende shoma kati ndakavaka pasiripo ndikavaka futi ikadona ndikavaka futi ikadona pandakaenda kumusha izvozvizvi handina pekugara yakadona futi iri uyu akazotaura rati mukuti hatisi kukuda pamusha tiri kukupunzira dzimba toda kuti uende kumusha kwako tisara tishandise vana zvakanaka nekuti iwewe unenge usipo hani mazvona. Saka izvo chero pekugara chaiyo nevana handina avaende kuchikoro ndakatovatora muna October muna August aigara kumusha nchiti vaende kuchikoro anga grade R yanga grade 6. Uyu akataura kuti chero mukazvibvisa zvamurikuenda kuchechi mukubvisa pane uyu ndiri kuisa pane mumwe nekuti ari kumusha ndakanzwa kurwadziwa ndikanatora vana vangu ndikati ndigare navo. Uyu muri kuona uyu chikomana ichi chinototaura ichi muri kuona chiruma chake ichi usiku hwese chinorara chakamira chakadai mwana yeyo ane chinhu chiri apa pagumbo pake apa chibhonzo ichi ndakamirisa ndicho ichi ndakamirisa kumba asina chibhonzo icho chichi pandakadzoka ndakaona anacho. Saka mwana uyu pandakatanga kuona kuti uyu mwana vakamujoinidza uyu aiti akutanga kutaura naiye ana achidererawo iyeyu anotaura mwana anotaura iyeyo andotaura marimwe zaiti nyoka uyeyo uyo nyoka achitotaura asi chero izvo zvikuwa pamwe chero akaona nyoka haisi chakanditaridza kuti mwana uyu anoshandiswa chiweti chake ichi chinorara chakamira usiku hwese. Ini mazai kutanga ndaiti pamwe mwana uyu anga achida kuita weti because haachagari nepamba ka chero ndikamumutsa ndikanomuindisa kuti haiti asi chakangomira chete kudai chero kamuita sei kwatochera ndopoona zoti mwana chakangomira chete ndopatakatanga kuziva kuti uyu paanotanga kutaura neye uyu anotoderera achitoderera nekuti uyu akazoti naimi mumwe musi akati saka mukutaura kuti mwana uyu muri kumubata-bata muchitaura naye makamujoinidza chikanzi pane kushandisa kwate zvitomuitawo ikoko. Zvino manje nyaya ikadai so kuti munoda kubatsirwa vanhu vanoda kubatsirai vati vari kuZimbabwe munogona kuenda nayo? Hatina mari baba wanga tinokwira tenda hatina mari chokwadi chakanaka yekutodya mumba izvozvo hapana hatina mari vanhu vamwe aritibatsire hatina yekutokwira kuti tende kubva muna August takaenda kumusha ne11,000 ini passport yangu yakaispa baba yakaispa vana vese havana mapassport apa takaenda kumusha tichitida kunofambira zvedu ndopakapera mari yese yestop inini ndinoita zvekutengesa zvekuhodha ndichitengesa ndohodha nzungu zvekumamisha ndinoenda kuJoburg ndinohodha masanheti zvinomukumba ndimukupisa ndohodha masanheti maambrela ndotengesa zvese ndopandakatora mari yese yestop ipapo ndobva ndaenda nayo ndichifunga kuti pamwe togona kuita mwana taite zvakanaka takadzoka senanhasi chero takati makaenda kupi nekupi kuZimbabwe takangoenda kuchechi chete kwataenda kuZCC kugokwe ndokwatakangoenda takadzoka chero nanhasi mari yechero izvozvo kutoti chero ana baba kumusha nibaba vangu havachaona yabofu mai vangu vanongoni maopara cheno vanongoita zvekugara kumusha chavo kungorima chero baba vakati ndichatsvaga mari ndigotengesa mumwe mwana wangu izvino hakuna anotombotenga ndokumwe maoneka uchingotora ndotsvaga mari mwana wangu kuti nditengese udzoke kunene vana ndifambe newe saka mwana uyu marimwe zuro anayo ndopaakazobudisa kiti yake iyi kiti yacho indotora chikabata kuti anochipo
baba inyatsokuikuma ndopakatora kiti yake saka akatobva nayo kuzimbabwe iri mbeki andakapuwa namai guru usazokangana zvinhu zvako izvo unofanira kuenda nezvinhu zvako izvo namai guru mukadzi wapa mukuru wake andakapuwa mari nyinji ungacherera pasi takanzi ndanocherera pasi kumuprofita chivhura uisa patwini ndotora sauti airini mira utanga wene sauti ndotora sauti ndopakaburitsa kiti yake aburitsa kiti yake zvikanzi ndo zvinhu zvangu izvi zvandakapiwa ini ndaakufa nekuti vakandiudza kuti kana ndikafumura zvinhu zvinoita se unofa ndo indaakufa tetina mama ndaakuburitsa chi zvinhu zvangu zvandaishandisa asi wakabva nasozimbabwe zviri muchigaba imo sese mugaba ndegera kwamaiko bamukuru wangu wekumusha itikata kuenda kamaneri norove aiya vachima vaini ndokwandainozvitora kwadzaienda o kana taudzoka osvitora unozvitengeta panda kuya kuno kumukadzi wavo ndotovasi mbawanditi kana wakuenda zvinhu zvedu zvika zvinhu zvako izvi soko kwayana zvawakazvisa pai ndingangozvisa mubhegi zvinhu zvachimo ndomune maiyering ndomune maiyeri sinunguri ndomune maiyering ake dzito rake mushonga wake waiurayisa vanhu hanzi ndiri aiuraya vanhu ndinosvika ndo hanzi dhedhe vakabaya bamukuru vake vakabaya iye ndiye anofanira kuuraya otenderedza kusvika munhu afa right vana vezimbabwe makateerera nyaya panapa iri kurwadza iri kusiririsa mwana atambura uyu mwana uyu shes only 16 zviri kutorwadza mumwe wangu utosemuka nepakati shes only 16 but she has been through hell nenyaya yekushandiswa nenyaya yekusaziva kuti chinenge chichiitika chichichi ibva aiwa asati apedza kutsanangura muswe waiti ndo muswe watairadzika vanhu nawo icho chicheredi mukona zvacho chakaita ishinda idzi dzaiziri yeredhi yeblack yakarukwa kosi yekuti iye pacho zvaka isusu isanoti muri kuona seshinda haisi shinda muswe handizotisvika pamba pevanhu kaita kuti vararise tipinde maimomo hanzi tinozunza mvura kudaiwo vanobva warara topinda toita zvatichida kuita tinoisa dzito kwete tanga taisa dzito mama musvida tomba tauyu tozunza zunza murokoti watoita zvanenge wachita ndo dzito racho iri ndarisi dzito iri chi mushonga ndewei mushonga yako inotsanangura vanhu vazive kuti ndewei ndewei mushonga weblack madota anozorewa munhu kuti aite sei kuti asakunyanyofu mastards vanobai munhu nemastards anditi dai ayo okay kana munhu akaoningiskin munhu akararana vanomubaya indesa chimudzi chinosvika ndotenderedza dai umbatofa ayo ndo mastards ayo saka waitomashandisa kuisa panzeve wanongomirira izvozvo chete right vana vezimbabwe nyaya iri panapa muri kuiona vediwe panapa muri yatakura kurema vasikana mumafamily panapa takamboita nyaya idzi todziita nyaya idzi muzviziva takamboita nyaya imwe mwana zvakare wezera rake ushu
akanga uyu akajoinake zvezvekuti pressure yevana uko vanojoinisana zvinhu zvakadai dai ndobva anojoina izvozvi zvichinzi upenyu uko unochinja chichichichi semwana anga ari wenhirira anga achikura chigona mbuya ndoda kuchinja life yambuya yangu ndobva anopinda muzvinhu munongonzwa imi mwana akapinda tserengwede mudikizira irori akatiza kuti adii vaitevera zvanhu zvakutaura ichokwadi zvese zvaari kutaura zvinongofanana nevese vanenge vakapinda muzvinhu izvi kana wedha muroi wedha vakajoina seranism zvakafanana akazama kutiza kudii kutodii kusvika azouya auya takatovata usiku ihwohwo paishandanga neturusi rake turusi havaburisi vanozoburisa zvave kumagumo kumapeto takazobatsa umwe munhu kwararoko ndiye akazoita turusi mwana uya konfesa asingakonfesi kuti ataure turusi ndobva aburisa bhaketi returusi pamba paanga achishanda ranga rakacheregwa pasi bhaketi 20 liters takakumbira mubhazi bhaketi rokuti ripinde tikati driver zvinei newe tokumbirawo kubva angonzwisisa achiti zvino tikati hazvinei newe inda nebhaketi rinde kwarari zvakazonopisigwa kwarari uko ndokuzosungwa kwaita mwana iyeye but muchechi momo makanetsa because vaiuya handiti I think kana muchiti mukaenda kuna YouTube koiriko because pazvaita muchechi manje mwana yakunetsa muchechika zvazvakubuda like pamhepo kuti munhu isanyatsokuona anoona saka zvaari kutaura hake zvese zvaataura asi zvinhu zvokunyepa ndo zvinhu zvatotozivawo kune vane nyaya vane dzakadai so zvinongoda kuti fanane nyaya dzacho dzinongoenderana saka tine mhuri pane vedu yatambura sikana munoziva kuti panoita zvinhu zvakadai izvi njero kufamba chako munofamba chero paungonzwa kuti pane gudo riri kurapapo unongoinda uchizama kubatsirwa ukawa kuti paita zvenyoka iri kuzama kurapapo unongoinda kuti ndibatsirewo uchizama kuti ubatsirwe mwana mudiki ndanzwa mwoyo wangu tse mukaizara nemwana wangu rachakirai mufunge achishandiswa mwana achidaro handizivi yangu kuti mai vake vari kufila sei but zvinorwadza makatomutarisa chiziva sene innocent soul kubva ari grade 4 hapana chinozikamwa hapana kutongoziva kwezvinhu zvokudzidziswa zvinhu zviri evil nevanhu vari evil zvaari kuita saka right kune vese vanorapa vakanditarisa vari mucomment section anditika vangave vechiprofita vange vechida bamunini including kumusha kwenyu imimi bamunini makabata foni imimi bamunini makabata foni kwenyuko kune vanogara vanoita zvinogara zvakadaro panguva ino ikai tiri willing kuti muri ibatsirwe guys isusu pache zvedu sevanhu vepadiaris what we are going to do ticharesa mafunds ekuti vasimuke nemwana vaende kuzimbabwe mwana anobatsirwa saka kana vari kubatsira vari kuzimbabwe tichaita kuti vasumuke nemwana vaende kuzimbabwe vanobatsirwa nemwana nekudzoka handiti vane mapasipoti avo vana vadika vanosara vombonofamba nemwana wavo ikoko handizivi manje kuti pana ana bankuru ava munozi handizivi ndaichitomboda kuvavinga chekuwa konfurenda inini zvangu kuti ndimbonyatsotaura navo vana bankuru kuti nai bankuru pane chii chiri kunetsa nokuti kwabamunini kunenge kusina zvakanaka chii chiri kuitika semhuri makabatana here zviri kufambawo sei handiti tinzoti ivo vanotaura vachiti chii kusaidi kwavo kuti vangati chii chiri kuitika handiti maona but still isusu hedu kusaidi kwedu kuti muinde izvi ndezvenyu izvi munochangoenda makanyarira but kuna bankuru ndachifanwa kuti timbosvikawo tinzwewo vagotiudzwa nemarizonzi ekuti oright ko mwana akanzi akarwara paakauya musina mbonono mwana womunin'ina wenyu pane chiri kunetsa here nokuti ndokufumuka kwazvo zvichitoita ndokufumuka kwazvo zvatoitika ipapapa ndokutofumuka kwazvo saka takagara papana pachavamboya vakataura inozvanichavaone zvikaiswa munamato ndokufumuka kwazvinenge zvichiita mbijana mbijana but chatinenge chizoda ndechekuti muroika anofa muroi anofanwa kufa bhaibheri checharotaura kuti muroi ngaafe otaura kuti muroi ngaafe bhaibheri yedu nokuti wauri kurwadzisa mwana wani iwane vana vavo wauri kushandisa mwana wani ingadei mwana uyo ari kuchikoro izvozvo ani mukuzvona mubvunza ndobvunza muri kuona da kutaurirai life yangu inini ndane 20 years nababa vachigara life yangu ndane 20 years ndigara baba vakandirora ndiri form 4 tada kutonyora form 4 examination isi takakura chienda kuchechi kwakwamugodhi ndokuchechi kwatakakura chienda nevabereki vangu chechi kwakwamugodhi baba vakandirora ndiri virgin ndisina kana kudii kana kudii ndikarurwa ndikagara musha ndiri mwana mudiki wababa ava nditi kusvika pano pari nhasi tinorwa nababa zvejerusaremu munorwa mumba medu hamuna runyararo hamuna chii hamuna kana chii kana kuti ihondo chete kusvika nawo ihondo techingochema chete baba vachero vakabata mari yavo vanoipura yese kuti
inde ichitongoshanda zvekuti ndishingire ndichengete vana vangu ndichengete vana vangu vaende kuchikoro vaende kuti mwana uyu akazotaura akati baba vakapiwa mhiko yekuti hamufanira kupiwa mari ndo mhiko yacho mari baba vanoshanda mari yavo yavanoshanda ine ichienda kuvakoma vavo haiuye mumba medu inoenda kuvakoma vavo saka imi mama mufanira kutombopiwa mari imi munotombofanira kutongozvishandira muchingochengeta vana venyu mega imi mune muchishanda muchitochengeta vana venyu mega vana bamukuru ava vari kumusha tangogara tichingogara muno sekuti techitokuona kutoti ndikaenda kumanogara nevana handina kana anoti mwana kana ichi kana chii ndinenge ndakangogara ndichingodhandira mhuri yangu ndiri ndega saka ndaiona kuti zvitorina ndikaona ka 2 rand ndoti pagogo chichengetai vana muchiendesa vana kuchikoro vana vachitokura gogo ndovapa zvichitongendika zvakadaro vana bamukuru vachibva kumusha ivo vati vane uroi hunonyadzisa uyu ndinovapa pekurara ndinovapa mari yestate yekuti vastate kuenda kutanga basa ndinovapa machire ekufuga mbamande ndichigara ndomaoneka vachigara imomo kusvika vazoita zvinhu zvavo vana bamukuru vari kumurulenyi vacheivo bamukuru kumurulenyi and the comment section makateerera vateereri murulenyi iri kutaurwa muno matitori mumurulenyi munomu kurova kuti vangori pamusoro apo pamberi I think about less than 5 kilometers less than 5 kilometers muno matiri munomu deimwe area yemurulenyi saka vangori padhuze napadhuze ndo pavatori ipapo bamukuru vari kumurulenyi ikoko ndakamboita shopu ndakambovhura shopu tikavhura shopu yataitotengesa vaitobva kumba kwavo nemukadzi wavo vachitoti taomeri totora mari tovapa yestoku yemushopu totora mari tovapa asi ndisingazivi kuti vari kushandisa chi mwana wavo kuzovafonera inini then kana ndakuendako ndichapfuura ndongokudzai kana pafoni kuti nhasi ndiri kuenda kana ndataura navo kuti ndataura navo kuti kudii kana ndaveko ndichitaura navo ndichakudzai imimi kuno pane ane foni apa anenge aripo apa munenge muchiteerera hamuna munadzo mwana anoziva zvamwanadzo mozondipa mafoni number then ndinenge ndichizongokudzai ndoda kuvatimbovaendera but zvatiri kuronga kuti muchaita imi munongoita handiti but isusu inini ndoda kumbonyatsoendawo timbonyatsoona kuti munhu ane mwoyo wakadai so munhu ari timbombo side of the story ravo kuti vari kuti chii vari kuti kudini anoona why because mwana uyu zvari kutaura ka she has been accurate nandakateerera ndichifunga kuti pane pacha muri kuona kuti she has been consistent zvari kutaura angori izvozvo vari kungodzokoreza same thing anamai vari kungobatwa vakomana vakoma vangu pese patapugama chiri pane munhu anodzidzira kuprofita unodzi vakoma vako vanokudaridza kushandisa kudaro vakatanga kushandisa inopindira nekuvandaro zvino kana sensi yacho unotazvinonekei kutanga kushandisa babaomba mona babaomba vatoneta vanhu vapindira kuvandaro taura kuti vakuchipo chekuti vakatiuraya kudhara ipa hatisi vanhu bayacho vakatotiuraya upenyu hwedu notejo kuti munhu kupa iri mudiko achitishandisa ine42 years makore angu ekurara mazara mashoma pai vachingoshandisa upfumi hwacho hapana nokuti kana muchiti vane chirori vane zvimota tingati upfunyika iyoyo patatobvunza kuti vanoita ndafungati muchataura kuti imini vakatenga vhila vane village inotogara vanhu vane mazimba amheno vane magonyeti shoka muchiti vane zvirori vangatotenge nezvibhitirisi saka wanga wakuya chiti mwana uyu sine kuramba kuaakwanisa kuvakaimba but chero iyo stand hausi upfumi zvonayanga dzimi nhasi munotenga stand tiri kutotengesa mastand isusu kuzimbabwe kudoni buruka atiri kutotengesera vanhu vakafanana nemi imimi vari kuita mabasa emari shoma ekuti
kuti anobhadharwa $100 pepamwedzi. Esi council atakataurawo kuti vasinawo mari vanotambira mari shoma munhu wese ave neaccommodation. Hanomaona hatingati stand iproperty kai kuti tingati munhu aita upfumi anditi n'anga yacho hambaya iri kungouraya ungori uroi pamwe amunambo muchikura inini kazhinji kacho mumusha mumba kuwa anogona muri vana vaka muchitamba kana kusvika gamba kana bhoroko guwa rekuti kwakanzi mai nhingi vanoroya munotomborinzwa muri vana kana mai vako vachiro cheko notonzwa munotombotukana muchigwana vamwe vana kubati vana vachitombozvitaurawo ozoti wakura zvakuitiko sitati pati tiri vadiki kwaimbonzi ima munambozvinzwa izvozvo muchikura because ndo chokwadi chechi chinenge chichitoitika izvozvo unoguwa unototonzwa tichitokura tetoziva kuti pamba panhingi mbuya nhingi vanonzi vanoroya mbuya nhingi vanonzi vanoroya but uri mwana zera tuzoera uto tichingotaurawo kuti munoloya ini tisingatozivi chinonzi kuroya chii but wazokura vana vacho vakuzonyatsotaura nyaya idzodzo kuti ndosaka vanhu vaiti kwai nhingi kunoroya ndo zvavaiona zvakawanda saka ruma iyo kazhinji inenge isina ngotanga ipapa inenge yakatotanga kudhara vanhu vanenge vachitoziva yes handichimaona so zvinoti zvinhu zvemumusha handifungi kuti nye kuromba kwachona kuro mubagoni wrong nokuti havana chava nacho vanhu vese vari kunzi nemwana uyu takauraya vese ava dii vatove kumberi kwokupfuma matimanganigara zviyanhamba vakadzi 12 vakaurayiwa dii vatove zvekumberi kwokumberi saka vakangourayira vanhu vakungozvila nyama yavanhu mahara pasina yezvirori zvamunotenga munomu zvakangoti chipei zvakabaya vanhu zvakachipa munomu zvimwe zvirori unotowana zviri less than 100,000 ndokuzokumbira hangu namba saka raiti vana vezimbabwe tiri kukumbirawo pana paribatsiro muri iyi baba namai nemwana musikana handitika baba namai nemwana musikana tinoda kuti isusu sediaries pana pagais tibatsire mhuri ishi handitika vakwanise kusimuka handiti vachienda kuzimbabwe kwavachaenda imimi mese vanorapa vanobata vari mucomment section mondibata makasiyana-siyana ti isusu tichadisaidha kuti pati kwatinoona kunobatsirwa vamwe handitika stereki ndokotodzeda kuti mbonangai makadai napapapa pavachasimuka vachienda kuzimbabwe tinenge tatotaura nemunhu ari kuzimbabwe kudhara kuti vanonanga pakati animaona so semazuva ese gai zvatinoita imhuri vamwe veda vari kuchema kwatiri mwana uyu mutofika mangonowo zvindorwadza mune vazhinji mune vana mazera 16 years andimaona mazera emwana muzera remwana wedu ushu handitika tiri kuda kuti tiunganidze mari guys tiunganidze mari tivabatsire kuvatengera matikets ekuti vaende kumba kumusha nekudzoka handitika then the rest zvomozosiyira kwandiri kune kwavachanobatsirwa kuti tichaita sei but for now sekuzvamunoziva kuti hatibhadhari vanoenda kunobatsirwa tinozotenda kana zvichinge zvaita saka vamweya vakanditarisa vechivanhu makanditarisa panguva inoyi hatisi kuchuza kuti pakati tiri kungoda kuti ibatsirwe